Comrades and friends, how are you? I just hope this message finds all of you well. This is Comrade Saori here. Zviri kuitika izvi hapana chinyowani chinofanira kushamisai. Zvokuti mungafunga kuti maybe chinhu chatomira kufamba. Kwatakananga tichatadza kusvika. Aiwa. Everything is on course and everything is well. No one has to panic. Mudhara bombshell. Mukatotarisa ma-presentations aari kupa nema-updates aari kupa. We are moving with him from stage to stage, from stage to stage, and he's been giving us signs of action. And in those stages, so when he said, I'm going to be constantly communicating, giving updates to you guys, this is basically what he's doing. So there is no need why anyone needs to doubt it. Mudhara geza vachitanga kutaura, vaitotaura vakatopfekawo hembe dzavo dzekumba kwavo. But patasvika apa pawatanga kubuda in his two previous presentations, vabuda vakapfeka military regalia. Meaning to say kuti tatopa nechimwe chidanho chekuti pakutodiwa a radical approach. Ndo stage yatakusvika yekuti zvigananda zvabva zvataurwa vanhu vainetsekana kuti zvigananda zvatirungoziya wiki neuchete natagwirei vamwe vacho ndivanani list rabva rabuda. My main culprits are kuzikanwa, and he's assured us that action is going to be taken now in regard to these names and liberating the people of Zimbabwe. So everything is on course. Vanhu vari kudoubt. Ndoda kubvunzai something. Amana munhu anonzi Chiwenga. Chiwenga is not a small boy. I always tell people that man is a big man. He's not a small boy. He's very calculative and he's a risk taker, just like all of the citizens in Zimbabwe. Inini, I've got hope in the man. Chiwenga is the person who saved ED. Adya ice cream. Handizivi kuti kumba anga asina kudya here, anga ane nzara here, ice cream inodyirwa kuguta here kana kuti kudii. Tiri pasita serious business. Wakudya ice cream. Ice cream iya yakukurwarisa. It's fine wadya ice cream. Munhu akamuseva, it's General Chiwenga. He facilitated ndege yekuti munhu atakurwe aende anorapiswa. And you see, Mugabe aita BP when Mnangagwa paizikanwa kunzi kungoonekwa chete ari kuridzwa nepfuti mumusoro. Chiwenga facilitated his safety kuti abune munhu mari free pasina any hamu yaasangana naye. Andi muri kuona restore legacy ikaitwa futi naGeneral Chiwenga. Andi muri kuona ED asipo atoro kuexile kwatiriwo isusu. ED yakaitozoita zvekutofonerwa kunzi shamwari chidzoka. So why would anyone doubt the capacity yemunhu anenge General Chiwenga? Because basically he's the spine of the Second Republic. He's the godfather of the Second Republic. And when I is a picture ya Mnangagwa izvezvi video Mnangagwa Mudhara is not well. Munhu wese ari kuzoona he's losing weight, he's having sleepless nights. Zvinoitwa nemunhu ane pressure izvozvo. Munhu anenge achiziva kuti I've got everything under control haafi akapinda pressure yekuti munhu unobva wasvika pakuluza weight kudaro. Unotomuzwira tsitsi Mudhara uchimuona uchiti saka nharo dzacho ndedzei. Ari kuda kumbodii Mudhara? And under normal circumstances, given an option to choose, hakuna munhu anosapota munhu ane 86 years achitadza kusapota munhu ane 65 years. Indosapota munhu ane 65 years because ndegarantii yekuti anofuma ari kumangwana. Munhu ane 86 yes ndezvaMwari hauzivi kuti zvinopera, but under normal circumstances tichishandisa common sense chaiyo. Uye atombotonga 8 years izvi. Onai zvakaita maportals, onai zvakaita chipatara. Hamuna kana mishonga. Why would I have confidence in a person like that, moreover who's 86 years? I would rather trust in a person who's 65, who's speaking against corruption, who's speaking against Zvigananda, someone who wants to resuscitate the economy and equip our hospitals and make sure we've got a proper standard road network. My industry is Omuka. That's the person I'll give my trust. And you see, yes, munhu wese ari kurwadziwa, munhu wese ari kubhoikana, just like me, anotofarawo nazve. Kuti Mudhara Sanyatwe anobva kunhingirikini
kune magrenade, kune zvinhu zvisvinuku, oenda kuma-bucket seats. But ndo zviripo. And you see, ndo zviripo, but does it mean kuti Mudara-Sanyatwe is stupid? Mazira amunomuita Mudara-Sanyatwe, kana isusu tisina kurwa hondo, tisina kutombosangana nema-experiences asanganikwa naona Mudara-Sanyatwe, tichitoona kuti ichi chinhu hachiito. What more a person was actually going through that thing? Atori mbutsu dzacho, who's well informed, anoziva ma-pros and cons of all those things. So that means he's got everything figured out. And apana pamunozombofa futi makaudzwa kunzi izvizvi zvinhu zvaakuchitora direction yakati, zvaakuchidai, zvaakunodai. Enemy inobva yatozviziva zvekuti saka zvinhu zviri kufamba zvakadai zvakadai, mobva marohwa futi ground. Nelson Chamisa, one of the most popular people in Zimbabwe, haambotauri zvakawanda, anongoti trust the process. But he's got more than 2 million people that follow him even up to now, that know kuti chinhu ichi chiri kunobuda, Nelson is going to come back. And you see, saka munotadza nei kutrusta General Chiwenga munhu akaenda kuhondo? Chamisa hana zvakawanda zvaanombotaura, anongotaura God is in it, trust the process. But munoningirikeni, what more atombotaura kuti tine zvigananda zvatinoda kudhila nazvo, kune corruption yatinoda kudhila nayo. Have you ever heard Nelson Chamisa criticizing General Chiwenga? Why? He trusts in the man. What we need, what is coming in Zimbabwe, we need a government of national unity. We need initiatives that are not political, initiatives, dzinosimudza nyika, an inclusive approach. That is why I respect General Chiwenga. He knows we need every Zimbabwean on board. Be it Chamisa, be it everyone who's got capacity. Vana mahere vanhu ngavauye vashande tisimudze Zimbabwe iende kumberi. Ivo vachitungamira. He's done a lot for this country. He deserves the respect and the right to lead that government of national unity. Vachishanda nana Chamisa. You see. So, musanetseke, musavhunduke. Everyone is going to be happy. Whether uri weZipi, whether uri weZANU-PF, whether uri weCCC, whether uri Blue Movement, whatever, wherever you're coming from, whether unoda Kaskore, whether unoda, we want everyone on board. Aruziya zvaari kuita kuti tisimudze nyika ichienda kumberi. And we need a principal like General Chiwenga, munhu ane discipline, munhu asingadi corruption, munhu wekuti when he says kuti this is wrong, everyone listens. Kwete vanhu voti vanenge vachisaizana vachipera kupimana nekuita sei. General Chiwenga has got wisdom. He's seen how things were during Mugabe's time. He's seen how things are now that Mnangagwa is ruling. And he will definitely not make a mistake which was made by two different people. He's learned more than enough. And you can tell with the way he's talking, my speech, how he's doing his things. No. This man, there is something powerful. There is something good that is driving this man to take Zimbabwe somewhere better. So this is why you guys musanetsekane nazvo izvi. In actual fact, my cabinet ministers aripo, they are going to make history. Yekuti ndo cabinet ichaseva for a very, very short time. Yobva yabviswa yobva yagurunurwa yese. Competent people are coming. You need to have hope. We've not come this far by luck. Look at Mudara-Geza angabva pamba pake. Would you think he would engage himself? Do you think he would engage himself in a revolution? Yaanoziva kuti I'm not going to win. Why Mudara? Kuti munhu aite president anoda 10 masignature anobva as recommendation from his own people. Mudara-Geza akaramba 2023 kusaindira Emerson kuti amire as a presidential candidate. That must tell you something. The guy is not a fool. And right now he's even coming. I said, no, we need to correct the narrative. We need to set it straight. Kwete zvebogus dzana mahiya nana mutsvango watinoona watengesa. They only talk sense when they are hungry. The moment they get something in their mouths and their stomachs, the language changes. No. We are not talking about people like that. People with devious ambitions. Wokuti akaona umwe munhu achiba yana achitoti ndiri kufanira kutoitawo president zvana mutsvangwa ndiitawo president ndibe zvakanyanya kutodarika iye. We are not up for that as Zimbabweans. And this same language that we're speaking to you with,
is the same language that will still come back with if anything is to go wrong. We are going to be their voice of reason. Because this is my engagements anenge achitoitwa tichitotaura taomana honai apa parukanganiswa honai apa parukanganiswa. People are not happy about that. We need to respect people. Inhau yeservice to the nation, therefore itai izvo zvinoita kuti munhu wese afare, nyika yese iende kumberi, munhu wese anatsofila kuti this why I'm a Zimbabwean, I'm entitled to enjoy just like any other mwana womwe munhu. So musanetseke, farai, sunungukai, continue in prayer. Chinhu chakanaka, chinhu chiri on course, and I tell you, and I'll tell you this again, everyone is going to celebrate, and this is something which is not very far. Thank you so much. Skwirai zvakanaka.